varipo wewe. Tumekefele. In short, takaenda kupolisi ndikanoonana naye officer in charge. Arodoroti nyaya yenyu yekufa kwaLibert yakaenda kuChimanimani, ikazobva kuChimanimani ndobva yarezwa dhoketi remedha, ndobva yaendawo Chipinge. Chipinge ikati regional court inoda high court, ndobva yaendeswa kwaMutare kuhigh court. Yaenda kwaMutare kuhigh court, yakazoitwa zvakaitwa ikoko hameno, asi haina utongwa. Yakabva yazi no, haisisiri murder, yakunzi culpable homicide. Mavanzwisisa murder normally inenge iri yekuti munhu aita zvinhu, inonzi intentionally, wrongfully and unlawfully. Munhu aendera kunoataka munhu achida, achikanganisa uye achityore mutemo, ndopanobuda murder degree. Saka culpable homicide unogona kuti pamwe uri kudhiraivha mota yobheuka muine passenger yofa, wanga wasi kudaka, wanga uri kutoenda kwauri kuenda but paitika tsaona, ndiyo inonzi culpable homicide, yekuti panonga paita kufa kwemunhu asi pasina direct intention yekuti waida kuti munhu iyeye adii afe. Pamwe muri kutogadzira chinhu, makwira wati munhu kwirapo, wakabata ladha, muri kugadzira, muri kutowirirana, then ladha roslida robva radonha, munhu odii. That's culpable homicide. Munhu anenge afa asi usina kumuuraya. Saka ndiyo charge yakazoiswa, meaning kuti umwe vanhu vakarova mwana wenyu wanga wasi hapeno zvawanga vari kuita kusvikira iye afa, because yakatoenda ichinzi murder, vanhu vakasungwa ichinzi murder, vanhu vakatoenda kuamandikise vachinzi ichi imurder. Paonekwa kuti zvaitika pa imurder, asi yakazochinjwa kuti yaculpable homicide. Saka yakabviswa kuHigh Court kuMutare, dzayadzoserwa kuRegional kuChipinge, because yanga yalesser charge. KwaMutare kuHigh Court kwaiitwa murder. Saka since yaculpable homicide yakazi ngaidzoke kuRegional Court kuChipinge. Yadzokera kuChipinge kwacho ikoko, uye vanhu vakatanga kusauya kucourt yekuChipinge. Vaiuya vanhu vaka2, amweni aisirwe mawarrant of arrest kuti asungwa, asi wanga wasi kuonekwa. Apero kuti pane akambokwira ndege here vakambobuda handizoziva, asi vari kuzi mapurisa akanga ari kushaya vamwe vanhu, saka pakanga paine vairi vari kuya, ndobva vaiswa pane inonzi off remand. Vaiswa paoff remand ndobva tiendai mumbonomira, tiri kutsvaga vamwe vari kudini, vari kushaika. Saka tikazotsvaga vaya vari kushaika tikavaona, tichazokupai date rekuuyepi kudare nyaya inoitwa. Saka vanhu vaya vakaramba vachishaikwa. Saka pamutemo wavo wemakotsi nyaya ikanga yaita 5 years vanhu vasi kuonekwa isiri kupinda mukoti, dhoketi rinodestroyiwa. Nyaya iyoyo yotoziya dini yapera. Saka 5 years dzakatodini, dzakatodarika. Saka dhoketi rakatodini, rakadestroyiwa, zvichinzi zvadini zvapera. Ndikati zvikanzi ndikati manje chiri kunetsa ndechekuti vabereki vemwana kavari kuona vanhu everyday, ivo vemuri kushaya. Vanhu vemwana kati 5 years dzakapera muchishaya, mukasvika kudestroya dhoketi. 5 years idzodzo vabereki vaiona vanhu, mapurisa achishaya vanhu, ende vabereki makasiya mavati tichadzoka. Dai mwakadzoka kuti abereki tiri kuramba tichishaya vanhu,
takukanzurei dhoketi zvazodai vabereki voziva kuti ndo zvakuitika. Saka mautaurirai ninoti dhoketi makatokanzura dhoketi. In as much as this case yanga ya the state versus the accused, complainant still remains vabereki vemwana, ndo vakaunzei nyaya, hamusi kucommunicata nawo sei. Nyaya yanga yayenyu state versus the accused people vacho vakacommita crime, but pana complainant makamupawo here feedback kuti complainant nyaya yako yawakaunza gore riya yakati yai takazodai tikadai asi tiri kushaya vanhu. Saka ndakazotaura ndikati saka muri kuda uchidini, zvikanzi takuritangisa futi dhoketi takuritanga vanhu ivavo totanga kuti vange vari chii, panenge pachigononga paine 1 or 2 havo pamwe vakafa kana kutodini, asi vamwe vacho vazhinji varipi varipo. Tiri kuuya ikoko tototanga kutoti nyaya iyoyo mawitnesses tionane nawo tichitotanga tobva tarigadzirisa document. Asi mamhanyire enyu anga akanyanya, muri kutonga mune zvamava muchimhanyisa kuti zvidii zvivharike. Saka mamwe maminitsi acho tinazvo kuno kwasi tichauya ikoko kwavakauya kukuya vakauya vari 4 vachi. That's what they promised. Asi wakatoya wachita kuti tautanganya wakauya wachitibvunza towatsanangurira zvakaitika zvacho, tichivataurira kuti takanzwawo isusu tatisipo. Saka iwo wakazototi nyaya takutoitanga, tatotanga izvozvi nhasi uno kutoda uye ukotaita panapa ndokutanga ukotaita nyaya. Saka iwo wakazoti nyaya mwana uyu afa uyu kumapurisa uyu pakazoungana here zvinoitwe chianhu, tikati hakuna. Zvikanzi right. Saka nyaya inofanira kuti chief ichitotangiswa, kune matsuka maropa zvese zvinoda kuti zvitoitwa ndiwo mapurisa achaiye. Isusu chianhu ngachitoitwa, isusu tichidhirawo nezvedu zvelo zvemutemo, chiwanhu chichidini chichiitwa. ndo peitiri takuya kungodzokera pamwe chete. Isusu hatina chivanhu chatinogona kuita as a community court, ngekuti nyaya yedu ichiri kuhigher court, kuprimary ndizvoka nyaya yedu ichiri kuti ndiano tinoitisa matsuka ropa tinobatana. Iwo wakanga wakati mazita tinawo toite matsuka ropa ema accused 7 todaidza misha 7 because pama accused ane mazita awakaisa ikoko amwe haapo. Zvinhu zviri kuda kuti zvichionekwa mamwe mawitness arichiya varipo vacho vaanenge vainawo vochitaura kuti takwana kana kuti pane vasirichi vasipo, because pane vamwe vanhu vacho vari kuti maaccused amwe mawitness. Inyaya yakangodhibiriswa kuti ibude maanza aidiwa nguva yacho izvi. Amwe vanhu vari kunzi izvozvizvo vari accused vatori implicated mukesi iyoyo mastate witness. Nhamba zvemazita endakaona akabuda pamba ine 6 then pa 6 pane 1 akafa. 1 akafa ndizvo 2 akafa. I think pane mawitnesses anga aripo pachienda unosara 4, but pane vari kusara vacho vachizi maaccused iwayo panogona kunga paine another 1 or 2 futi asiri maaccused ba akaenda ari kuda kupa umboo semawitness. Kwakunzi ava because vauya vachida kuita mawitness ngatibva tawaimplicated kuti maaccused kwakuenda kosiya maaccused. Saka munoona kuti pane vanhu vakaendeswa ivavawo. I don't know hangu ivo vacho kuti vari kutifambisa sei, but tichaona tozonzwa kuti zvakadini. Information kuvanhu vakanga varipo iripo inotaura kuti vanhu vari kutaurwa ava ndivavo kana kuti pane vamwe vasipo,
because pane vamwe vanotofanira kunge vari machief culprits ane mazita asi kudini asi kubuda pobva paenda kotorwa mazita emawitness kuenda koisa ipapo. Saka ground week iyoyo iri kuda kuti padii pagadzirike pobva pachisumuka nyaya yacho kawani kwana vanhu vese vapo vaenda kukoti whether vari 6 or vari 7 pachabatwa munhu 1 or 2 vachaconvictwa because aya ma-allegations ma-charges vese vavava tinovati ma-witnesses until they are proven guilty. Vakazenge vabatwa kuti they are guilty for contravention yema-act chapter yacho whether icharamba iri culpable homicide kana kuti inenge iri murder. Inini handichada kutozoziva kuti chinonzi murder chii nechinonzi culpable homicide in as much as I've got some general knowledge, but maitikiri akaita nyaya mazwiro endakaita kuti munhu ari kunzi anga achida his 15 years aida kurepa mbuya ine 50 years masikati tauda kuzoti parodhi pai muloji pai vanga vari pai mbuya wacho vaipindawo muloji here kana kuti zvakazvadini zvakaitikira papi paroda munhu ane information iyoyo vakatanga kuona zvichiitika neaction yakaitika kubva ipapo because munhu aruzi akazosungwa pakatsvagwa necheni kapo which means kuti papa ane mupurisa because cheni hadzibudi pasina mupurisa hadzifambi dzega cheni hadzina makumbo pakabuda mupurisa oonekwa kuti iye achatipa statement ipi yakazomupawo simba rekubudisa cheni kuti munhu ngaaite sei ngaasungwa. Ende munhu chetinoziva panoitwa inonzi apprehension kubatwa kwemunhu maybe pakaitika nharo during that period ndo panogona munhu kurohwa kuti aone kuiswa chii. Once munhu atoiswa simbi atosungwa haacharohwi, but statement dzedu kuti munhu akarohwa maybe kubva around 12 if not 1 masikati achirohwa akasungwa necheni nevanhu ane bonza airohwa ane chibhakera ane chichi achirohwa kusvika kuma3 or 4 kwakuzomubvisa panzvimbo yaakaroherwa kwakuzoenda naye pamambo anga aripo pamba pake kotaura nyaya yekuti munhu uyu ndo zvatamubata ari kuda kudii kuita. Mambo wacho tirikuzwa kuti akati rohwai munhu pamba pake ipapo akapa order yekuti munhu iyeye kuti zvinhu izvo zvaaita munyika mwangu aite sei ngaarohwe munhu iyeye akarohwa kusvika kuma5 6 kwabva afa kwakufira pamambo pacho ipapo ozouya kotorwa nemapurisa achitunha munhu arohwa for 6 hours yozi culpable homicide. Hatinadiudzidza manitemo zvinondo inyaya yakazochinjirwa yakabva kuno kuichinzi murder zvayazosvika kunzi culpable homicide ndobva yazodzoserwa kuiswa kuchipingi ndobva yazosvika kuzi yakatokanzurwa dhoketi takatobvarwa. So I don't know ibasa riripo rinoda kuti richionekwa zvionekwa kuti zvoitwa sei kuita kuti justice ili ibude because inini culpable homicide ndinoona ichiitika pane tsaona. Unodaro munhu, I will give you an example ye-culpable homicide. Pane mukomana akaenda aicleana muhospital mu-intensive care waicleana ma-wards evanhu vemu-intensive care nema-HDU achicleana nehoover. Saka this guy aiuya odzima life supporting machine. Munhu anenge apa life support arosenza nemachine ka haachararama ika obvisa plug ye-life supporting machine oisa yehoover otanga kuhoover apedza obvisa hoover odzosera life supporting machine oenda every day kuma9 paifa munhu chii chiri kuitika munhu 9-10 past 9 munhu angari pamishini wafa ngatimboona chii chiri kuitika kwaugarira hauna wabuda mune rumu wapedza uyu hauna kutombofungirani vaitoti pane munhu ari kubhadharwa ari kuuya kuuraya vanhu akatotoridza muridzo svika apa ofa watodzima
That's culpable homicide. Wakasungwa uri kudiyo kazi imama indruta basa rani saka pauri kubvisa plagi apa munhu anobva afa saka indodi imu masiya maita zvenyu madhokta maisa maplagi ini yanguoka zvodoplagi saka ndikoona ndopanenge ndaibvisa ndoti every time ndozvendiri kuita ende basa rangu ndiri kuita zvakanzi uri kuuraya vanhu ndo panonzi uri kuuraya kuziva kuda ende inogona kuzoitwa lesa chajiwo yekuzongodini wozozibhadhara faini kana kutodini kana utongozi uyu munhu dai mamurege asi akakonzeresa but kana muchirova munhu kubva kuma12:1 until 6 oza beta munhu afire kuhospital inonzi dead on arrival DOA kana kuti DUA died upon admission munhu pauri kufira pawaroverwa yodzicalpable homicide zvinoda kuenda kuchikoro ino tiri madofo apeno mudare muri munhu warohwa 6 hours munhu achipondwa kuzi waida urepa iwo munhu woporwa 6 hours ozi icalpable homicide medha inenge yakadii manje tinozozi medha hapeno hapeno tiri mudare inyaya yakaitika baba acho namai acho varapa amwe acho muri muno nyaya yacho munotoidi munhu akarohwa kusvikira afa kwete kuzofa after a week unoziva kuti munhu anofa after mwedzi akarohwa imedha munhu anofa kana after 2 months ari kunzi akarohwa imedha munhu arohwa akasungwa necheni obva afira ipapo parohwa yonzi culpable anga asiri kuziva kuti tiri kuuraya ipapo mistake yekuuraya kwake pane padzimwa plagi yehuvhaira pane aita accident zvakafanana nabus drive akanga akadhawa udeno bhazi robheuka pofa anhu 4 anochadwa neculpable homicide yes waita tsaona iwo tsaona yawaita iwo tiri kukubata neroad act yako iwanga wakadhakwa wakadai asi pafa vanhu wafa nemaitiro ako iwo saka inaifiri kuti ndo inonzi kape apeno mamwe but kana ndauya nepfuti kana demo kukuteva mumusoro yozikaupebo homicide I don't know inyaya ichada kuti iwo wacho vachatsanangurawo wekupolisi kwacho kuzobva kwakati pamwe wekumutare kunogona nga kuine mastatement mangani kuti iri statement yemina yakabva kuno yakaitika muno iri haiiti kuti it's culpable homicide unless kuti kwakabuda imwe statement yekuti wakadonha munhu achitema huni hapeno saka ivo vakati vauya vaitanga tichachiona matangiro because statement yavo ivo ndiyo ichaita kuti vaone kuti mafambiro ayo iri kuenda iri culpable homicide but dai yanga iri culpable homicide ingadai yakangosumuka iri culpable homicide but yakabva iri medha ikasunga vanhu nyaya iyoyo vanhu vakaenda kwamandikisi ichizi medha ikasumuka kubva kuno dhoketi richizi high court imedha riri kuzi razosvika ikoko rakazochinjwa kuzi yaculpable homicide varadzoserwa kuchipinga radzoserwa kuchipinga ndokwerakaparwa kuti nyaya yekufa kwemwana wenyu ndokayakapera saka tinochiona kuti mawitnesses anenge achidiwa acho ngaange aripo anobatsira kuita kuti information ibude ichiitwa chakaitika ngechekuti nyaya yemafambiro yakaita panga paine anonzi mainterested parties munhu anhu ainge arimo aidawo nyaya yacho kubva kucommunity pananga ari mainterested parties mune wanga waine mhosva yacho papaine mainterested parties kupolisi kwacho kwanguine mainterested parties kusvika kuhigh court kwacho kwanguine mainterested parties but izvozvizvi I think yakuda kuchichifamba isina mainterested parties yakuda kufamba iri yega pamwe anza yenyu inokuda neanza yetiri kuda kudari ini handigoni matsvuka ropa ndinobata ani docket right kwapachataurwa kuzi nhingi nanhingi ndo vakaonekwa kuti vane mhosva
tawabata nemedha tawabata uyazi 10 15 20 years whatever then isusu takugona kuti iye asinyari pari kujeri mhuri yacho ngoti ngozi haisi chinonzi ngozi dai ngozi yaibata munhu unenge akauraya yainakidza ende hapana chaizombo nen'anga dzaishaya basa kuti yaindoti wakauraya wacho ari kutofamba utori kana andozidhwi paripo otodonha mobva matoziva kuti nhingi uyu ndiye wakauraya nhingi saka ingozi manje ngozi inonobuda kumba kwemubasha kana muzukuru kana asikatodini asikazivi nyaya iyoyo saka isusu vanhu iwawo mazita wabuda totodaidza kuti inyari kuti pabuda wekwatomike toita kutodaidza imwe kuti mwana wenyu uri kujeri nenyaya yekuponda musha mwenyu mwaane ngozi saka musha wenyu zvinhu zvakaitika muno nemimi tiri kuda mari yematsuka ropa mwana wenyu akatsukisa ropa muno imimi munotoibhadhara mari yacho pozitiwani munochidi saka handigoni kusvika ipapo because handisati ndaziva kuti hazvishamisiri pamwe mazita atori kwezvozvo hapana une mhosva vane mhosva wacho wakatodii wakasherufwa saka ndo parudo kuti pane vane mhosva wacho varunzi varipo iwo wavo wacho wachibuditsa mhosva hwavo kana kuti iwowo zvikliya kuti isusu takangotorwa mazita ezvakadai vane mhosva ndinhingi nanhingi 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 zvine mawitness aripo ndo pedinozotorawo anza inozosvika ina handigoni kutoitanga handina chivanhu chinodibodzi tinoita chivanhu chani mapaona hatisati taona munhu ane mhosva vanhu inyaya yechiuda yakamiswa iruda kuenda kukoti ndobva yamiswa saka yakuda kuenda futi kupi manje kukoti maresults ekukoti ndiwo inotora ini ndiwo ndichashandisa ndiri muno saka tinobatsirana kuti nyaya iyoyo iende imi muchisaba vabereki mobatsirawo vecommunity varimo nyaya munova muchiziva mobatsirawo totofambidzana pamwe chete hanza yobuda nhasi zviri kwatomeki zvokuti mwana unozi wafa unga huku toke rabvaruka mangwana zviri kwenyu mangwana zvichauyawo kwedu saka tei tichida kuti tiite chirwiramwe tobatsirana nyaya irava ndakambotaura last time kuti haisi wish hande toda kuti justice idi yekuti anhu ane nyaya dzavo atongerwe nyaya dzavo mweya waiye akafa uzorore imwimwo abereki mweya makuwana inonzi muchirungu closure zvapera nyaya yedu mwana wedu takawigasi mhondi vanhu vakakanganisa ndinhingi takutoziva kuti zvakadai voripiswa miine munhu zvamatodawo maakutoripirwawo isusuwo sedare takutoripirwa ndo inonzi closure zvapera pakazoita chinotanga kuitika pamberi apo kana chiri chii anyari yelibert tinomudaidza mweya wake muno kuti libert nyaya yako takaiita muno ana baba ako namai vako vakaripirwa isu sedare tikaripirwa vanhu vakakukanganisira vakasungwa uri kudei iye utochizozwa zvinhu zvaanenge achida asi andoona achizobuda ipapa asi zvinhu zvakadai kudai kutoitika kwezviri kuita ndiye libert wacho iye hakuna munhu unofa I think bhaibheri munoriziva rinotaura izvozvo hakuna zvakadaro saka it's okay tichachizwa next court date redu inini ndichabatana nawo iwo vaitoti vachada kundoona handandisipo ndichabatana nawo maybe pamwe mangwana wetuesday tichichizwa kuti nyaya yacho iri kuda kuti tichifamba papa saka next court date pamwe toita kutotaura kuti dhoketi riya ratodini rakatombwa rakatokwana imimi wacho vanenge vautoya vachikubatai vachitokutaurira imimi handinhamba wakakupayo futi mune mautobatawo futi kuti zvaapapi ini ndee ndichiva tobatsirana tese iwo wotoziva imwe information yamunenge muinayo yamunotoziva vabatsirei vecommunity nemamwe mawitnesses information irudiwa ngatibatsire zvikurumidza kudini zvipere okay alright saka toonana next court date chengetai madetails aya madetails sevhai mufoni pepa rinorasika Doji Pandora tete
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,